Ndinonzwa kufara zvikuru nekugara kwandaita makore andatora ndichishanda namukoma Alec Macheso. Eh, chinova chishuwo changu kuti dai Mwari varamba vakatichengeta semachengetero avari kuita kuti tiwanewo makore akawanda tirambe tichingoenda kumberi mberi ikoko zvinova zvinhu zvinondifadza inini mukukura kwangu kuti tanga tisina tarisiro yekuti pamwe munongoziva magitare eh, chinhu zvekuti chaitarisirwa pasi asi chinhu chakutarisirwa kumberi mazuva ano mukurarama kwatave zvinotoraramisa vazhinji magitare yayo so ndinonzwa kufara zvikuru zvinova zvinhu zvava zvandisvitsa pakuwana mukombe wandakabata unowu iyi chinova kugara kwandaita pabasa ndinonzwa kufara zvikuru nekushanda kwandinoita namukoma Alec Macheso kunyanya pazvimukurarama mungoziva mukurarama kwatinoita eh, munhu wekuti inini pachezvangu pandinenge ndiri inini nguva zhinji ndikatomushaya nekugara kwandaita makore andaita naye pa 23 years dzandinadzo ndichishanda naye idzi ndikatomushaya kana kwesvondo ndinotoona kuti iye pane chimwe chinhu chisiri kuoneka pandiri panapa because ndakutomutora semukoma wangu pane zvizhinji zvaanoita zvacho handikwanise kunge ndichimushaya ndikatomushaya ndinonzwa kunetseka zvikuru zvese zvinoburikidzwa nekushanda kushandidzana kwandinoita namukoma Alec eh, uyezve zvichibatanidzira nezvavanondiitira mukati meupenyu hwangu inini eh, munhu akandiwanira pekugara vakanditi pekugara eh, pano pakakosha kazhinji vanenge vaitira inini asi havana kuitira inini stereki vaitira mhuri yangu zvinova zvinhu zvokuti inini wacho pamwe mupfungwa mangu pamwe ndanga ndisina izvozvo pamwe ndaifunga kuda kutenga motikari kana kuti dai ndatengerwa motikari kana chii but iye semunhu mukuru pfungwa dzavo vakandigadzirawo kuti ndive munhu akurawo mukukura kwangu inini ndakudzwa naivo ngoma Alec Macheso mhuri yangu pekugara panoita kuti inini pandiri kugarawo pano pamba pavabereka asi ipo pavada kuti pavakanditengera apa pachavawo pamba pevabereki vana vangu vachatanga kutaurawo matauriro andiri kuita anaya because pekugara panochengeta munhu wese ungava ndiwe ungava ndinhingi kana ngana achauya pamusha wangu inini pandakatengerwa butipa namukoma Alec Macheso zvinova zvinhu zvinofadza mukurarama kwangu inini ndaitirwa zvakawanda zvimwe zvacho zvakawandisa tingatoite kana 2 months tichitaura nyaya dzacho idzodzo. Ndinoda kufara zvikuru, ndinopa kutenda zvikuru.